Iye akati kwete ishe wangu munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mukadzi akava nemimba akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataurwa naElisha kwaari. Amen. Tinamati Baba takutendai manhero anotaurai kuupenyu hwedu, shoko renyu ritidzidzise nekutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Ndichada ndiverenge English version paverse 17 pairi kuti iyo, but the woman became pregnant, and the next year about the same time she gave birth to a son, just like Elisha had told her. That but is kuti but the woman became pregnant. But ari kuuya mushure mekunge mukadzi uyu audzwa kuti uchava nemwana, ana kuti aiwa ndinogamuchira ndinotenda, angati kuti aiwa musarevera muranda wenyu nhema. Apedza kudaro shoko ndokubva rati asi akabva azova nemwana, asi akazova nemwana. Ndine formula yandakaudzwa kuti kana watenda unogamuchira. Is verse iri a bit strange to me, nokuti mukadzi uyu haana kutenda, panzi gore rinouya uchava nemwana, akati aiwa musarevera muranda wenyu nhema. Bible ndokubva razoti asi gore rinouya mukadzi uyu akava nemwana. Kurati pane formula ya challenge wapano. Mukadzi uyu paakanzi uchava nemwana haana kuti thank you I receive, akati aiwa musarevera muranda wenyu nhema. Ndosaka Bible razoti asi kana kuti but the following year akabva ava nemwana. Aramba chiprofita chekuti ave nemwana, ndokubva shoko rechiprofita rakurira kuramba kwake nedoubt yake. Saka pakashandiswa izwi rekuti but kana kuti asi gore rinouya racho akabva ava nemwana. Saka formula ya challenge wa mukadzi uyu haana kutenda, haana kuti ndinogamuchira, haana kuti I receive. Asi Bible rati mukusatenda kwake, mukusareceive kwake akazongova nemwana. Pane chine simba chaita kuti formula iite sekunge yachinja. Vanotamba bhora munoziva kuti timu inowina nekugowesa magoals naye. Asi zvinoita futi kuti ikasagowesa iwine nenzira iyi yekuti vavari kutamba navo vakazvigowesa, ava ndo vanonzi vahwina. Saka zvinoita kuwina musina kugowesa. Imwe formula iyo. I know kuti kutraining hazvipracticwe because vanoiti lucky. System dzetraining mastrike anototrainwa kuti munofanirwa kugowesa, asi zvinoita kuti mastrike akasagowesa muwine. But hazvidzidzirwe ende hamuende mugame muchiti vanozvigowesa wega kana tikatadza mai munoziva kuti zvinhu zvinongoitikawo asi zvinotendwa kunzi zvinoitika. Zvinhu zvataona mumabhora akawanda achitambwa inonzi on goal, yekuti enemy yenyu inokubatsirai kuti muwine. Chaita kuti ive enemy kuda kuti musawine, asi zvinoita kuti ivo vamire kusvika mawina. Hamutaure navo, hamuvakumbire, itori mistake, but mistake iyoyo iadvantage yenyu matadza kugowesa. So life ine maformulas atinoudza vanhu, ukadai zvinodai, ukadai zvinodai, ukadai zvinodai, but kune vasingadaro zvozodaro. Ndaiseka imwe article yanga iri kuFacebook mazuva apfuura, kana kuti ichiripo paFacebook, kumaTikTok ichiri kutrenda, yemwe mudhara akangoti sapatina ndokubva apiwa GD6. Unozviziva here kuti unofanirwa kushanda wobata mari yako kana kubhajeta wozotenga mota iyi. Asi zvinoita kuti usina kushanda, usina kubhajeta, ongoti sapatina woita mota iyi. Hazvitrainwe, hazvidzidzirwe. Even mudhara paakazvitaura haana kutaura aine target yeGD6. Akataura iri entertainment. Iye anoziva kuti ari kutaura salary, mari inomuwanisa zvinhu zvaanogona kunge achida muupenyu. Saka hatigoni kuudza vana kuti usaende kuchikoro ukakura uzongoti sapatina, hazviite. Asi zvatoitaka. Haisi formula yatingaudze vanhu kuti itai, asi mazviona nemeso enyu nenzeve dzenyu mazvinzwa kuti zvakaitika. So pane nguva yekuti vanhu vashanda nemamwe maformula vakaudzwa and things are not happening. Zvekuti unosvika pakuora moyo kuti kana ndisina kuita zvakanzi umwe achitadza
kana usina metsa usvike kure. Ndaona vanhu vari kure vakutotsvaga vanhu vanogona metsi kuti vaverenge mari dzavo. Life haina formula zvekudaro. But handisi kuti usarongeke. Aiwa, kurongeka ukarongeka zvako, asi kune chinonzi nyasha. Uchizive ichocho. Unogona kudadira vanhu wakakunda mukudzidza, but unogona kunge wakakunda mukudzidza asi life chimwe chikoro futi. Unogona kupasa kuchikoro ufoira life. Unogona kufoira kuchikoro upasa life. Life iri stubborn zvekutodaro. Kune mumwe munhu akaachiva muupenyu nokuti ari beautiful chete. Chete kwakutongororwa na president kwakuita first lady. Iwe nedegree rako aumbofa kwaita first lady hazvite. Boss bako sakatsvaga chikoro paingotsvaga beauty. Saka there are times ekuti hatingati beauty yoramba wakabatira pabhati zviriko. Ndoda ngoopena mind yako. Boss iwo zvawakaudzwa ukadai zvinodai kaudzwa zvakadai zvinodai. Kune zvimwe zvavo zvausina kuudzwa. Even ukasadaro zvinodaro. Zvinhu zvatawitnessa mukurarama. Success. Ine zvatonzwa ukadai you achieve, ukadai unogona, ukadai unowana izvi. But kuti kune vanhu vasingagoni kutaura zvese zvaunonzi ita. But vane zvinhu zvakanaka muupenyu zvaunoyemura. Thank you. Saka bhuku ravo vanongonyora kuti nyasha kana kuti grace. Kana ari Zakeyo, ari mutadzi, aiva neshungu dzekuona Jesu. But Zakeyo akazohosta Jesu kumba. One, mutadzi. Number two is very short. Varefu vaiona Jesu. Vakamuvhara kuti asaone, but havana kuvhara kuti aonekwe. So vanhu vanotadzisa Zakeyo kuona Jesu, asi havatadzise Jesu kuona Zakeyo. Saka pamwe pacho muri kuvhara kusina basa. Munogona kumutadzisa kuona Jesu, but hamutadzise Jesu kuona Zakeyo. Saka dzimwe nguva vanhu vakamaka area isiriyo mulife mako. Nokuti formula yelife yako kwavakamakira kwacho vakavhara. Zvanzi magedhi epaJeriko anga akakiwa. Hapana aipinda kana kubuda. Kurati pavavhara magedhi vari kuti tabata entrance dzese. Mwari ndokuti kuna Joshua ini ndakuda kuti mupinde nepese pese. But key yamushashandisa kundirumbidza. So vaitenderera Jeriko vachiimba. Zviri pachena kuti vanhu vakakiya magedhi vaiti vanhu vaiva vapererwa. Vakungotenderera. Asi Bible roti madziro akawira pasi vakapinda. Roti vakakiya wrong areas. Vakakiya areas ari natural. But havana kukiya a supernatural entrance. Vanhu vanogona kukuvharira kwese kuti apinda azvite. But Mwari nokurwa usina kupfupika vanogona kurilisa nyasha dzekuti vanhu vakavhara. Mark chapter 2. Murume akauya naye pamudhoo pakazara havana kukwanisa kupinda. Asi Bible roti vakapaza roof akapinda. Naturally vanhu vanogona kukiya door, vanogona kuisa mabagla pasi pawindow, but paroof panopindika. Nyangwe ichinzi house breaking, but you can still enter. So zvareva kuti formula ndinoda kuti ndibate panapa. Ndakadzoke kunyaya yangu ndaida kuisa ine eye opener kuti nzisa kwandida kuenda nenyaya iyi. Kwaiva nemukadzi munzvimbo yainzi Shunemi. Elisha waipfuura nepashunemi achienda kwaaienda. Saka kureva kuti anga asingaende kuShunemi aipfuura nekuShunemi. Mukadzi wepashunemi munhu ari panzira kwete kuri kuendwa naElisha. Saka uchaona kuti Bible harina kutaura kuti Elisha kwaaienda kwakaitikei. Riri kutaura kuti paaipfuura napo pakaitikei. Saka dzimwe nguva munogona kuwana mukana wezvimwe zvinhu pazvoregera kukushandirai zvoshandira vanhu vaingopfuurwawo nazvo but vagona kuattracta favor pane chiri kupfuura. Elisha waipfuura nekuShunemi. Saka pakazoita mukadzi weShunemi akamuona. Kurati kwaiendwa kurekodwa kuna munana uriko but paari kupfuura napo. Ndakuti kubate mazwi anoti law of attraction. Ari kupfuura nepashunemi ndo pakaitika munana. Ko kwaari kuenda hazvisi kuita sei. Inyaya yekuti mukadzi ari panzira aramba kupfuurwa neminana. Nyangwe Elisha aipota achipfuura but akahijeka blessing pane chiri kupfuura. Ndaita pfungwa yekuti vanhu vari kuona bhora mumatauni maDSTV vachiona namanhiyo ndo vakaitirwa favor kumusha aioneke gamba mawaves eDSTV andosvika futi kumusha.
chinoitika ndechekuti mukangosungirira dishi iko mukangoisa dhekota Man U inorohwa pamusha chaipo. Hazvirambe inorohwa pamusha kwenu chaipo. Nyaya ndeyekuti magona kuattracta chiri kupfuura. Even pano pachechi pakasungirirwa dishi apa tikaisa dhekodha Man U inorohwa muchechi chaipo. Mawaves aya haasarudze ari mumhepo pese patiri pane DS. But zvinoita kuti uregere kuriona kwete nekuti wakavengwa wakasarudzwa gamba una law of attraction yechinhu chiri available. Thank you. So mukadzi wagona kuattracta a miracle that is passing by. Number one, chinhu chaagona kuita Bible roti zvanzi wakaona. How you see the things of the spirit determines the blessing noya muupenyu wako. Maonero. All right. Vanhu vane maonero akasiyana. Sure. Elisha ari kupfuura, haasi kuparidza, ari kupfuura. Asi kune mukadzi ati kumurume wake, murume ari kupfuura apa munhu waMwari. Handizivi kuti vanhu vaMwari vane step here inooneka kuti zvine zvodzoka step aka. But aipfuura kwete kuti aiparidza. All right. It's one thing kuziva kuti munhu waMwari nekuparidza. It's another thing kungoziva kuti munhu waMwari nemeso eumwari anokuonesa zvekwamwari. Varoyi vari active spiritually to a level yekuti vakagara mumba mukapinda mumwe muroyi vanozvinzwa kuti muno kurema. Why mu spiritual dimension newo vanonzwanana kuti pane shasha yasvika. All right. Hapadi introduction anozvinzwa kuti pana patatsikwa pana. All right. John ari kudumbu ramai vake Eliza, Jesu ari kudumbu ramai vake Maria. Vabereki pavakakwazisana, vana vakasvika pakukwakuka nemufaro, kureva kuti vanga vakura spiritually to the level yekuti yanga isisiri greeting. So ari mumweya anogona kuona zvemweya. Yeah. Vazhinji vanoziva kuti munhu ane demoni kana anamatirwa manifesta. That's a lower level of knowing things of the spirit. Nekuti kuna amai vakauya kuna Jesu vachiti mwanasikana wangu anonetswa nemweya yechina. Kurati vatobvuma kuti mwanasikana wangu haasiri ari kunetsa, ari kunetswa. Yeah. Kugona kupatsanura kuti misikadzi vari kuitwa nemwana wangu ari kunetswa uyo haanetse. Yeah. All right. So tine vanhu vatakati havanzwe gamba vanonzwa, but pane zvinoita kuti zviri kuvanzvanyirira kuti varigere kunzwa. Amai avanga vari mature. Mwanasikana wangu anonetswa nemweya wechina. All right. Amanifested, pane zvandinoona kuti uku hakusi kuda kwake, uku hakusi kufa zvaanofarira, but uyu ari kutonetswawo haanetse. Ndo baba vari kuti mwana wangu kana zvamubata zvinomuwisira mumvura, kwete kuti iye kana abata ari kutobatwawo. Vari kudefenda mwana wavo vachipatsanura kuti ane challenge, haanetse, ari kunetswa. Saka ukasaziva kuti munhu wako haanetse, ari kunetswa, unomubatsira. But ukafundzwa kuti anokunetsa, unomurwisa. All right. Job ndiye munhu anga ari mature spiritually to an extent yekuti Mwari vamudzorera zvese muupenyu arecover. Ane chinhu one chine outstanding chaakaita, haana kudivorce. Yet the room for divorce was so wide. Yeah. Papi adzimai vakaapproacha murume wavo kuti tukai Mwari mufe. Ukaona adzimai vako vakushuvira rufu rwako, haudi kupiwa advice. Tiza kuroora chinoshuvira kuti dai wafa. Iwe unoziva kuti hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi. Saka ukaona mai Job vakuti they defy, handiprofite, but vamwe tsana vanga varipo somewhere. All right. Hakuna anoshuvira kuti murume wake angofa kunzwa kuti dai dhedhi vafa, tukai Mwari mufe. Imagine wobva wakomborerwa woregera kudivorce chaida rufu rwako. Unoti Job was mature. Akatoziva kuti chaakutaura apa havasi madhamu. All right. Hasi mudzimai wangu ataura achidaro, pane zviri kutaura mahari, iye angova mouthpiece. Iwe usati wanzwa vanhu vane makore mumarriage kana 20 years 30 years vachiti vakanetsana, unonzwa mumwe achiti haundizivi. Vana vaziva, aiwa chiri kuti haundizive chinoromba ende chichangosvika.
So sometimes it takes maturity kugona kunzwa kuti ari kutaura apa ndeuyu kana kuti uyu ari kushandiswa nezvinoda kutaura nini. Alright. Dzimwe nguva unakutukwa nemunhu akashandiswa kunzi akutuke aprovoke hasha dziri mauri upedzisire waita mhosva. The devil akari after you haana kuuya neimwe nzira but akauya neumwe munhu akataura mazwi kwauri akakuprovoka ukapedzisira waita mhosva. So he's mature. So panapa amai hanzi vakaona Elisha achipfuura kwete achiparidza kwete achiprofita vakashedza murume wakati this man is a holy man of God. Tadi kuti tapota tavakaimba pano zvekuti kana achipfuura anopota achiuya pano odya hake ozorora opfuurira mberi nerwendo. Amai ava vakatanga kuoffer service. Vane challenge mumarriage mava hamuna mwana. Hapana pavapfugama ukati munhu waMwari kana mazodyawo mondirangarirawo munhu waMwari kana mauya pano muzimu mamiri tine dambudziko. Akatanga kuminister kuneed yaprofeti. Profeti vakava nechikwereti chekuti vanofanirwa kuministawo kuneed yaamai ava. Kurati mukadzi akacreata a platform isingaresistic. That's why even paakati musanyepera muranda wenyu denga rina kuti hautende ngatimusiyei nekuti vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than words. Kurati mawords kana akati aiwa musandinyepera anenge ari silent. Chiri kulauda pamberi pake iservice nebasa raakaita towards the ministry. Vanhu kunoko vaingoona Elisha achiparidza vazive kuti tiyani wakupi kwadyiwa ndekupi. Saka Elisha pano haasi kuminister nokuti munhu ane need. Ari kuminister nokuti munhu anodeserva. Akagona kuadressa the need in the kingdom. Zvinoita kuti mumwe munhu aitirwe chinhu kwete nekuti akumbira asi nokuti unhu hwake nezvaanoita zvinodena kuitirwa. Very possible. Amen. Thank you. Unosvika paunomanikidzirwa zvakanaka uchizvida usina kuzvitsvaga. Unomanikidzirwa zvakanaka nekuda kwokuti waprovoka zvinhu zvaMwari kusvika palevel yekuti Mwari ndovane chikwereti. Hauna kuvaudza kuti mumba hamuna mwana but Gehazi paakati vanhu ava havana mwana munhu waMwari akati ndaakuda kudeclare mwana wamusina kukumbira even muchimudhauta but nokuti macreata a platform yekuti hazvigone kuti Mwari vakusiye wakadaro. Kosei mukadzi paakapiwa opportunity yekutaura kuti tingakuitira ichi akati am okay. Zvinoitika muupenyu kuti unombotanga uine problem orarama mairi yova part of the problem yova mulife mako to an extent yekuti unopedzera wangoti ndo upenyu hwedu kunamata hangu but nyaya iyi ndo mararamiro edu iyi ndo life yedu. Pane pamwe pekuti dambudziko rako kwambotanga uchida breakthrough uchinamata uchichema kusvika palevel yekuti warigamuchira waakurarama naro ende unotofungidzira kuti hausisina problem. Imagine in the presence of a prophet wawakaona nemeso emweya kuti this man is a holy man of God and with God nothing is impossible but wapiwa opportunity you don't say anything concerning your challenge. All right. You know kune ma prayer requests ma prayers aunoita kuna Mwari but are limited maringe your level of understanding and faith to an extent yekuti unozoti hazviite kuti unamatire ndege. Hansi kuti wakarambidzwa wega ndizvona azviitewo zvishoma. Imboenda kamupureya wombotikira kuti ndiri kutaura private jet hauna munhu akamurambidza but ambeno zviri mauri zvinongokuudza kuti uchanetserei kuMwari ukawanawo sadza rako wasefa. Sadzi munguva zvitongoda kuti unonamata wega pakona because unogona kuita munamata kuti ari pasaidi pako anovhunduka. Tari roja kutoda jet. Unotswa kucounseling. Nzira taakuita minamato unongoziva kuti why yet with God nothing is impossible but there is a level yet belief, faith and understanding yekuti your prayers are guided with that level of belief and understanding. Kune zvinhu zvakaitwa naMwari muupenyu hwangu zvandisina kubvira ndapindira muprayer nekuti mind yangu yaindiudza kuti zvichifamba sei uchienda kupi zvaita sei. Hapana pandakanamata kuti Mwari one day ndodazoenda kuIsrael but it just came. Somebody phoned me tikatoenda kuIsrael for 8 days. Hapana kuIsrael uchadza kuenda kumondoro ozonamata kuIsrael. Kana wewe unaona
Faith tinayo but mwenye ende wanyara. We hanzi miswa, untoda kumiswa. Kune mari request yekuti ukataudza hama dzavani kunongoreka maprayers muri mese. Ane prayers zvike ngata tinamateze group. Kune request yekuti ukatara ku group rako. Kwete Satan group rokudza kuti hayi wasazodapo. Zvakanaka tozviita pachawa kutaura izvi. Waibozo unogona kutarisa kuti zvingaite mari ichibva kunani. Maomero akaita zvinhu. Yet raunotenda rinoti with God nothing is impossible. But mind yemunhu ine painoloka even achitenda ane nyaya dzaasingatenda ari mutende. Thomas akanzi Ishe vamuka tavaona zvikanzi ina handitende kwete kuti handinamate. Pamaapostles ndiripo but yekuti munhu anofa ubayiwapo woita 3 days morova rekuti amuka varumika tose tiri mabishop but iyi nyaya iyi inotoda proof iyi nyaya inonetsa. Imagine Thomas. Mumwe wavadzidzi osa mutenda akasabvuma dzimwe nyaya haisi problem achakura ko kana vakakura vacho vakudziramba. Chii chaungada kuti tikuitire zvinonzi ndigere zvakanaka pakati pehama dzangu. Gore rinouya nenguva ino uchava nemwana kana kuti take you receive. Musanyepera muranda wenyu. Oza tinemwe challenge yatinaisa vafundisi yekuti washanya kumba kwemutende wapedza kudya utanga kutaura dzimwe nyasha anofunga kuti itiri kutaura. Kuti ainozwa kuti uri mumwe nyasha anoti variwo masponzi vangati kudini. Ko kubasa kwawo kakusimbisa vanhu. Kune zvinogona kudhikiriwa muupenyu hwako zvekuti anozviramba asi Satani. Wega unozwa kuti ndomunga pane vari munzarwa. Challenge iripo. Munhu waMwari adya aguta akutaura nyasha. Saka tinokasika kujadywa. Nziko vaguta vangazonyarara. Ndokubva ati musanyepera muranda wenyu. Bhaibheri rinoparadza kuti asi but gore richipera mazuva akataurwa mukadzi akava nemwana. Kureva kuti the declaration really powerful than the doubt. Say declaration rava powerful than the doubt. Paitwa declaration upon works basa rakaitwa nemunhu pakataurwa nyasha dzaMwari pamusoro pebasa raakabata mimba yaMwari. So izvozvo zvinoisa Mwari pakona kuti handikundwe nemunhu kutendeka. Kana munhu akatrusta muranda wangu aipfuura. Sachiona kuti Elisha anakusvika kumba kwemukadzi uyu akati tiringopfuura panapa but tine dzimwe nyasha dzatinadzo musatarisire pasi tiri maprofeti. There are times yekuti munhu anogona kuadvertisirwa so wai kwedu kuna anointing kuna munhu umwe Elisha waipfuura kutoti waiparidza. And anobvira ati musatone kudaiso tinenge tine zodzo munosara mane vana mudzimba. No advert, no what. You was just passing by. Mwari vane tsika yekumbotendera mari okufadzo kudarika nepauri. And havakumanikidzire vanotokonzera muprofita wokunyarara achitongopfuura zvake. Mukadzi ndokubva unoti idzi nyasha hadziregwe dzichidarika idzi. Ndokubva ati murume ngati vakaimba pano. So Bhaibheri rinoti vakaimba pamusoro pemba yavo. So imba yavo iri pazasa ndo mune dambudziko rebarrenness. Ndobva pavakaimba pamusoro yakatakura anointing. Inenge picture yehuku yakabvumbamira mazai. Zai kuti rizichechonya panokiretwa hit nehuku yakabvumbamira. Amai kana vachitobereka mwana ane manzi akwana 9 manzi mwana but mwana anzi na nyamukuta buda come amai ndo anonzi push ane time yakwana hataurwe naye kuti nguva yega kana kakasapushwa kanofa nguva yakakwana. Which means amai vari kurepresent the grace of God, the anointing upon the house. Kuti nguva yeblessing inogona kukwana but you need a push factor which is what you are doing unto the Lord. Nguva yeropafadzo inongodaro yakatoibva nguva yako 9 months dzekukomborero dzakasvika but pamusoro penyaya yako pane zvakaitirwa Jehovha here zvinodenha Mwari kuti vachipusha munana kusvika mwana uyu abatika. So imba yepasi ine dambudziko
pamusoro nobva pavakwa zvinokonzera dambudziko repasi apa kupera. Mune challenge mumba umu. Elisha haana kusvikira muchallenge. Pakakirietwa a platform yekuti ropafadzo ikauya pamusoro pedambudziko, dambudziko rinopedzwa nokuti ravhumbamirwa neropafadzo. Alright. Chinhu chinonzi action ndo chinoattracta manifestation yezvinhu I remember ndiri kuStar FM ndaitara statement rekuti prayer haidzinge nhamo. Alright. Inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Saka pamwe kuti hauna kana mweya unokuataka unokukurwisa, you are not doing anything that can provoke the manifestation. Mwabva kuti aiwa Mwari vafanira kunzwisisa mamiriro akaita zvinhu zvina kumira mushe paidanya. Vhangeri raMozisi rekuti urayai makwai muise ropa padoo rakabva kuna Mwari. Mwari achitoziva kuti vamwe vane makwai 3 vamwe 2 mumwe haana mumwe achangobva mukutenga. So vhangeri raMozisi ivhangeri rinorwadza munhu achabva mukutenga gwai rake. Akatoisa gwai patambo achifamba naronzo Mozisi achiparidza kuti urayai makwai. Notoni murume haana kudanwa. Ada kundidzora kumashure. Do you know kuti vhangeri hariuye right time, rinouya in God's time to make things right. Yeah. Ranga rakanakira vanhu vane makwai 4-5 vaingouraya makwai voisa ropa padoo. But it's a challenge munhu achangobva mukutenga gwai rake. Onzi uraya gwai kuti ubude. Nekuti mutumwa ari kuti when I see the blood. Kureva kuti Israeri yakafirwa nezvipfuyo zvayo kuti Mwari aiburitse musituation yanga iri. Pakaitwa minana mizhinji, Faro aioma moyo, but Israeri ruda kubuda munhamo payakazoudzwawo zvekuita yakaburitswa munhamo. Saka kune situation yekuti men must participate. Chinonzi salvation ndiJesu watakapiwa naMwari akaberekwa nemunhu ainzi Maria. Kureva kuti salvation ine nyaya ine chekuita naMwari nemunhu waakashanda naye kuti vanhu vaponeswe. Alright. Hatigoni kupiwa Jesu kubva kudenga, tinopiwa Jesu oya nemudumbu remunhu otakurwa. Saka munhu akaparticipate kubereka salvation. Kune process yekuti iwewe you are part and parcel yekuparticipate kuti zvinhu zvacho zvichiita. My God. So amai ava vane zvavaita mulife yaProfet Elisha vanga vachingodarika. Havana chavakumbira, but vagona kuona the need in the house. Vagona kuona dambudziko ravari kuda kushumira kwariri. Dambudziko iroro ranoprovoka rimwe dambudziko ravaiva naro ravanga vakutoresigna naro vasisade breakthrough mariri. Zvekunzi havana mwana ungasina basa nazvo. Ukaona nhamo yako yakutaurwa nevamwe iwe usaitaure kuti iwe hauchatomboiona nyangwe uinayo. Gehazi ndiyakati vana ava havana mwana. Kuudzirwa nhamo nemunhu muenzi. Kureva kuti ivo vasvika palevel yekushedzera kuti uyu ndo upenyu hwedu todii. Tichanamata hedu Mwari but idzi nyaya inofunga dzara mbao. So create a platform pamusoro pemba yavo. Yavo iri pazasi ine dambudziko. Vavaka imba yepamusoro. Inopota Elisha akauya aenda muimba yepamusoro. Saka kuti zvonoti mwana wacho paakafa kuti amuke Elijah haana kuita prayer, akaenda pamusoro pemwana. Kurati airimainda Mwari kuti Mwari vari kumusoro ndine nyaya yakagadziriswa pano. Dambudziko riri pasi rakatora pamusoro pakavakwa kuti mugone kuri minister. So tona the prophetic action iri kurimainda Mwari the works. Hatiponeswe nemabasa asi kutenda kusina mabasa kwakafa. Such statements are so confusing. Hatiponeswe nemabasa, tinoponeswa nenyasha asi kutenda kusina mabasa kwakafa. Hatisi venyika ino asi tiri panyika ino. Ushamwari nenyika ruvengo naMwari asi Mwari vakada nyika. Iwe ukaita shamwari nenyika wavengana naMwari, Mwari wacho ndokubva aida. So zvavaida zvinore vakada nyika nekudaro vakapa mwana. Kurati vakaida nekuti vane solution yekuipa. Iwe ukaida una chaunoipa. But Mwari pavakada nyika vakaipa Jesu ikaponeswa. So Elisha waipfura. Kune mamwe blessings anoita pass by.
All right. Another a spiritual eye to connect, and the action inodena the blessing to manifest. Pari kudarikwa pano kuri kuendwa kwacho kushinema hakuna zviri kuitika ikoko. Zvinhu zvaakuitika parodhi paari kudarika. Why? Nokuti parodhi hapane munhu ane meso emweya agona kuona the need in the house. Ndobva tapfurai muchidya, kwete kuti garai pano, pfurai muchidya muchienda. Mupfuri akasiya chinhu chiri permanent. Vanhu vakabva vava nemwana pamba pavo apa. Chinhu chavanga vasingatarisire kana kuchemera but Mwari vakachiita nokuti action inotaura. All right. Basa rinobatwa nemunhu rine voice. You need to pray for, but in church you know what Peter say, it's good to pray. Because when you pray, you attract God's attention. Remember yesterday? Ukanamata unodena Mwari kuti vakunzwe. Ukaita unodena Mwari kuti vakuropafadze. So kunzwiwa nekukomborerwa zvinhu zvakasiyana. All right. Vakakunzwa ko makomborero asi kuya sei vachinzwa kuchema kwako avaadrese misodzi, vanoadresa chine misodzi kuti chinoitei. I'll give you this statement. Munoziva here kuti vhesi yakaita kuti kuchechi kuzare ndiMatthew 11:28 inoti kudii? Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Vanhu vanoda kuzorora. Vanhu vaneta nema situations of life. Pane problem ndivekungoti kuzorora kwacho even vamuchechi hakuna. Mwari vanoreva ndema here aiwa problem takaverenga Matthew 11:28 yekuzorora. Hatina kuzonzwa kuti unozorora sei pa 29. 29 inoti kudii? Takurai joki rangu. Ndaiti tauya kuzotura mutoro kai. Ngamba tauya kuzochinja type yomutoro. Sa problem yako wakatura mutoro saka une mutoro. All right. Well, I'll give you this understanding. Nyika yakaita independence 1980. All right. Asi kwakavakwa majeri. Independence zoreva kusununguka, majeri zoreva kusungwa. Vakadii kupaza majeri kuti taita independence. Vari kutovaka mamwe muindependence imo. Kurati vari kutoedza kutaura kuti kune vanhu vasingazivi kuti kusununguka kunogumira papi uye kuita sei. Saka tichavasunga takasununguka. Ndozvazviri. Chinonzi independence kana freedom pane painogumira. Pamwe pacho ukaenda out of bounds muindependence unofufa wakasungwa. Wakutoda malessons ekuti wanzi independence shi. Uri mukwasha ukaenda kumba kwatezvera unotaura uri mwana wepanosununguka. Bali kusununguka kwako pane kwakunogumira. Ini watonzisununguka unozviziva iwe. Pane paungagadze poto isadza tasununguka mudhara. Unonza unokwana mukusununguka imo. Mumashops vanotonyora kuti customer is a king. Tiri madzishe guys. Yeah. Pick and pay mdirishe. But ushe wangu ma pick and pay. Azviite ndenda kune McDonald's notora noruma noti ishe vari kutesta. Ndinosunga. Unoluza ushe wako ukasaziva kwaunogumira. Church ndinzwe. Murume ari kupfuura ane blessing inoona usara pamba, but hapana paakazvitaura. Munhu akakura ane zvinhu zvaasingamanikidzirwe kuita nekuda kweunderstanding. Ndiri mufana taitamba bhora rechikweshi taiuya magumbezi torara tiine shena. Baba vaita kubva kubasa vaisvikovhura gumbezi endai munogeza kana kurohwa. Mudhara yakashayika asisiko, but hazvitondirare ndiine shena. Handichada shamu ndane understanding yekuti tsvina haina kunaka. So understanding inokupa freedom kubva kushamu. All right. Handina mufanirwa kundirova kuti geza. Ndega ndotoziva kuti ndikasageza haparariki. Asi ndiri mufana pairarika. Information kumwana mudiki nemunhu mukuru zvakatosiyana. So pane nguva yekuti kune vanotosundwa ngatiite izvi ngatiite izvi. Kugoita vanoziva kuti kana ndakatouya pano chinonzi kunamata Mwari kuita zvinodiwa naMwari. Kune vanosundwa kuti ngatiitei. Kugoita vanonzwa kuti aiwa kunamata kwacho kuita zvinotaura Mwari. Amen.
Thank you. Thank you. Yes. Aha. Sane mungu kune nyaya dzinotaura dzinoti avanozvitaura izvo zvatakaita tinozviziva hatina kufanana. Kana uri mudiki unofunga semwana mudiki. Une information yaunoudzwa nokuti uri mudiki. Yaunozobvisa wega nekukura udzwe. Ini ndiri mfana mai vangu pavakabereka last born kumba kwedu baba vako vachikuudza kuti mama wako vatenga mwana. Izvo zvindakutenga wangu ndakuziva kuti kutenga kudii. Andamukariswa pasi kuti sakutenga kuedzano taikuvhara unoimprove wega. Kukura kunokureleasira imwe information. Tichibva kumusha tienda kutauni miti yaimhanya mazuva yakumira. Uri bhazi miti yaimhanya mazuva ano ichamhanya. Bhazi ndo raakumhanya. Maonero maziviro ane chekuita nezera. All right. Amai ava nezvavaona zviri kudarika. Remember kuti vari muShunemi inzvimbo. Havagari vega muShunemi. Iguta inzvimbo musha. But zvanzi kune mukadzi muShunemi, kwete vakadzi, kwete vanhu. Mukadzi muShunemi. Munzvimbo yeShunemi mune vanhu vakawanda. Usandiudze kuti paakatanga kuvaka kuti Elisha agare apa, guta rese rakaombera maoko kuti amuoneka ndokurongeka. Vanhu vasingaone zvaunoona usavatarisire kumira newe. Udati vakunzwisise, ivo havasi kuzvinzwisisa izvi, havasi kuzviona. Mwari vakadana iwewe. Havaende panext door kunoudza kuti usazomunetsa munhu wangu ndamudana. So there are times yekuti wakamirira kuti vanhu vamire newe. Havamire newe pachinhu chavasingadzwisise. Mukadzi weShunemi zvaari kuita zvaattracte vanhu vanoombera maoko. Zvingatoattracta criticism. Kune mumwe mune manye mumachembera kare ropafadzo yamuchada ndei. Usapane pekuti ukatobvisa muchechi so vanhu vanogona kuzokwenyana kana kutokuudza. Ungoshimbirira kuvaka chechi, unogara muchechi, uri bishop here, wakavaka kumusha here. Beware of good people who are not godly. Saka mukadzi akanzi ndokumbira zvitini uye nazvomubadurire mafuta akapiwa instruction yekunzi uvhare dhoo kana wazvipiwa. Unovhura dhoo unotora zvitini. But kana wakuita action yefaith haisi public. Alright. Vakakuona uchidurura tumafuta tushoma zvitini zvakawanda unofambirwa unza usisiri right. Pandakatanga street preaching muroti, shamwari dzangu dzakauya kwandiri dzatange dzida kundikansela so. Iti vaida kukanzura chipo changu. Alright. Vaikuudza kuti hatidaro, zvikazodai, zvikazodai, zvinomakisa, zvakarongeka iri chechi, watumwa nani, ukati ndimwari wati hakuna mwari akadaro. Because manje asinguva kutomuziva mwari wacho. Kutumwa naMwari iwewe. Uchiroja uchigara muone room mwari achikutuma. Usavanenge uchibalance life so. Kunoti asi mwari ndongwa manzwira. Vana picture yaMwari anotaura nevanhu vari special kwete nemunhu wese wese. Alright. Isociety iyo. So panotanga kuita chaMwari, Abraham akanzwa kugomo nemwana wako ndipese chibayiro. Akatanga nekuviga information iyoyo kumba. Sara akanzi nemwana tiri kumbononamata tichadzoka. Kwete tiri kumbonourayana unamata. Imagine ndakabuda pacho nodamburucheka mfana. Andi tsano chechi inokupengesa iyi. 9 months labor munoiziva iri bangu. Chonopinda mu 9 months noenda kulabor imongocheka. He was a great secret keeper. Our father of faith kept secret. Kumba andozati uyu zvekubereka mwana anozvida, zvekupa Mwari mwana wacho waabereka hakwanisi. So tona I receive yakawanda than I will give. I will give ndedu tese. I receive ndedu tese. I receive my house, I receive my car. Yangu yekupa chatinoziva kuimba. Kupa kune mfaro. Fura kugamushira. Kwete kuita kuimba. Law of attraction iri pano haisi prayer request haana kukumbira. Ane meso imwe akaita kuti aone zvaanofanirwa kuita muimba yaJehovha. Mukadzi ane the issue of blood akaita formula isina kujairika nokuti song yatinoimba ndeyekuti kuti I need your touch once again. Yeah. Mukadzi akati chinja akati I'm coming to touch. If I may touch. Kwete ndikabatwa, ndikabata. Vazhinji vaibatwa naJesu kuti vaporeswe. Mukadzi uyu akabata akaporeswa.
Kuti ari palevel yeimwe faith yekuti akuintroduce another formula inoattracta healing. If I may touch, so wataimba kuti I need your touch. Vamwe vanamborova I need your touch vakati kutozobata ndega ndiri kubatwa ndotobata. Another dimension of understanding. Haana kukumbira kunzi mune dzimba dzenyu baba vana muna muroni kama prophet achidarika ipapa. Sometimes God is silent. Amen. Yet He's carrying your blessing. Ungwarire Mwari akanyarara ane zvinhu zvako. All right. Ende vanhu vari machuwa vanotoziva futi kuti kunyarara kutaura. Thank you. Ukakwazisa munhu akanyarara ataura. Nokuti ukazomanikidza kuti ataure unozoona kuti anyarara. Because ane zvaambotaura nekunyarara hauna kuzvinzwa. Mwari vakanyarara vanenge vataura. So there are times yekuti panonyararwa pachitsvagwa ari machuwa ane meso emweya ekuona the need. So need yese iri muimba yaMwari iri artificial and haisi permanent. Iri kuda kuprovoka a blessing to someone. Elijah ari kuenda kumukadzi weZarepati aifidwa kubako nemakunguo. All right. So paari kubva ikoko achienda kumunhu hazvire kuti haana imwe minzi inoavhoida vanhu yemakunguo, but Mwari ndovati ndarangarira shirikadzi. All right. Nokuti zvauri kuitirwa nemakunguo ndinozvigona 24 hours a day, 365 days a year, but pane wandarangarira. Saka chibva ipapo. So there are times yekuti Mwari ane minzi dzakawanda dzekuitira vanhu vake nekereke yake, but pane anogona kurangarirwa, but kurangarirwa kwacho manje kunenge kurangwa. All right. Kudyirwa. Amen. Amen. Vhangeri remukadzi weZarepati rakanaka richiparidzwa. All right. Da Elijah akanodya zvikawanda, hama dzangu kudyirwa kwakaoma, especially uri munhu wokushaya-shaya. Uyu akatanga atomborova CV, ini nemwana wangu tikadya tobva tafa, kuti murume hakuna, ushirikadzi uri kutobuda munyaya iyoyo. Yeti Mwari ari kuti pane shirikadzi yandara, Mwari ari kutoziva kuti ushirikadzi, but wada kutomboburisa kuti una prophet kungodyira vanhu zvairi, but ini nditone mwana tiri 2 nemwana wangu tikadya tobva tafa. Uku Mwari achiti ndarangarira. So kune understanding inodiwa nemunhu ari musituation yekuti kunonzi kurangarirwa naMwari kuita sei, kuprovoka ropafadzo kuita sei. Mwari zvinoita here kuti akuropafadze pasina zvawaita possible, asi pane imwe ropafadzo yekuti munhu unoparticipata. All right. Munhu wese ari muno anoziva kuti hakuna akasikwa naMwari muno. Vakasikwa mazita avo ndinawo Adam naEva. Pamwe kana uchinzi Adam ndiwe, but mune 2 Adam naEva. Vamwe vese haisi creation, inonzi reproduction, kuberekana kwete kusikwa. Amen. Amen. Vakasikwa mazita ari moka. Yedu isusu instruction yekunzi be fruitful and multiply. So kune zvinoshanda neinstruction kogoita zvinoshanda necreation. So there are times yekuti God will do things for you nekuda kwenyasha dzakungokuitira, kogoita zvinhu zvavanoda kuti uite kuti ude nekumwe kuitika kwezvinhu. Promised land haisi promised fruit, hachisi chikafu ivhu. Saka mukaenda kupromised land mukasarima mukasadyara kunofiwa. Makagara kwamakanzi naMwari endai apa munobudira, munofira kusarima kwete kusasvika. So watouya kuchechi kuzonamata Mwari yaunenge waakufira manje haisi kusanamata, ndeyekusaita. Amen. Yeah. Rini rakaropafadzwa kuivhu kwete chikafu. Saka ukasaziva kudhila nevhu unoita nzara kune ivhu. All right. So owning land is not enough kupedza hunger, but tilling the land, planting the seed. Saka nhamo yataita dzimwe nguva, we are in church, we are not doing, we are just crying and singing unto the Lord. Izvo zvakanaka kuzviita, but kune nyaya dzisingadi singing and crying. Peter anonzi naJesu, I give you the keys of the kingdom. Makey. Kwete key, makey.
Vamwe baba vaye vakazoya nemwana Jesu akati kuti zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya kune zvine marudzi nemarudzi zvinokunetsa. Ziva kuti zverudzi rwako zvinoda prayer here kana kuti giving, zvinoda prayer here kana kuti fasting. Ukasaziva unoshandisa key iri muBible pa-wrong door. Inoziva kuti key haikinire imba, key inokiniriswa imba. You must know the right direction to turn the key. Akana ni maki unopinda unoona panze uinawo. Unotowedzera kukiyo wachikora key. If you don't know the direction to turn the key. Amen. Kudzidza nekubudira zvinhu zvakasiyana, you can be an educated fool if you don't know how to apply your knowledge. So kuchechi takauya, but mune nyaya dziri dzirimo, Mwari ariko ende nyasha inadzo. Pane zvinoda kuzikanwa nemunhu nokuti vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Thank you. Hove iri mumvura inoraramiswa naMwari. But ikafarisa zvokubuda mumvura, yotanga kudeclare panze pemvura. Munoshamisa makatendeka inooma. Why nokuti neiyo inoshamisa yakudini? Kugara kwewe mumvura isi choice, i declaration. I mind yaMwari. All right. And God commanded the waters to bring forth fish. I system yakacreatwa naMwari. So mukunamata mune ma-systems. Mune zvinhu zvinoda kuitwa. You must acquire knowledge, number one. Number two, you must apply the knowledge. And Mwari ndo vakati let the birds fly. Na nhasi ostrich haibhuruki. Ende ishiri. Usandudze zvewoitika. Ndege inoona kutakura ostrich 100 ikasimuka. Haisi nyaya weight. Clue itoripo ukatarisa zvakaita ostrich ndo answer yacho. Yakakura kwese kuchidiki. Vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Kubatwa musoro hakuna kuipasi, kubatwa mukati memusoro kwakanakisa. What controls the world? My ideas, not power. So tona monya rogonochengeta munhu akaonda. What controls the world? My ideas, not power. Why? Because knowledge is power. Yeah. Samunhu paanoberekwa takabuda musoro picha kuti panyika pamauya tsanosati mafamba fungai unofambira mahara. Panda musoro panoshanda head idea. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka. Increase inozomanifesta kumaoko, but the anointing inomanifesta paidea. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka. Mukombe ndo zvaunobata. Saka kufashuka i-overflow yadenwa nei? Musoro une mafuta. It carries the anointing. Oh, anozodza musoro chinofashuka ndo zvinobatwa. Unoti maoko ako ane nyaya. Ati namati toti bate. Kunoita overflow kumaoko kwete kumusoro. Ndini dzokona kuzara nyasha dzikazara, but kumaoko kana usina zvakabatwa, usina mukombe unoita overflow, unoflowa nezodzo. Nyasha unodzinzwa kuti dziripo but nzara iripo. Kuti ubalance kunoshaya kuti but neminamato yese nezvese pane chinodemanda doing action. So Elisha akavakirwa imba. Chazvakanakira manje, Elisha asiri kugara pamba apa permanent. All right. Achaenda. Mwana achaberekwa apa ndiye achagara mumba imomo. Kurati muri kugadzirira panosvikira munana imuchigadzirira Mwari. But uri kugadzirira chinochengeta zvinhu zvako. Auna mbondinzwa. Imba iyi yavakwa nemukadzi uyu ichagara mwana achaberekwa mumba. Tsika yekwaIsraeri ndeyekuti first born son, dzimba dzavo dzavanovaka vanosiya gepe rekuti pamusoro pazovakwa imwe. So mwana mukomana anogara imba pamusoro. Saka pavakaivaka imba yepamusoro vaivaka chiporofita chichi chavari kutsvaka. Yeah. But zvichiita sekunge vari kubatsira muporofita ivo vachizviporofita chavasina kuti chibatike. Saka mwana paakarwara akafa akazongomutswa ari mumba imomo pamusoro. Ndo imba yake.
anomukira pakakiretwa munana wake. Chamwari chinochengetwa neumwari. Thank you. Pavari kuti tiri kutoitira muprofita, vari kuzviprofita zvine chekuita nedambudziko ravo kuti ripere. Uchida sekunge uri kubatsira Mwari, ndiwo unobatsirika. Hakuna helicopter inoendesa mari kudenga. But unzwa denga richiti Cornelio minamato yako nezvipo zvasvika. Zvipo zvakamboenda rini kudenga? Kuna Mwari anorecognize kuti zvaunoita pano zvinodenga denga rawo. Minamato yako nezvipo zvasvika. Yeti zvipo zvinoenda maraini, minamato inoenda kudenga. But denga rokuti zviri kupota zvichisvikirana. Zviri kuenda uko nezviri kuuya uko zviri kusvika zvese. So platform yakreatwa pano ndo prayer request yavo. And the action manje iri je anointing chayakanakira inoziva pane problem. Alright. Anenge mapiritsi. Ukaita headache ukanwa mapain killer anoenda mudumbu. Haisi need yako ikuwapopotera musangoswera mudumbu kumusoro ndokarwadza. Anotoziva kuti patanwiwa pano dambudziko riri kupi. Tsinga dzinoripota kuti wakomana chibva ikoko yemugadzire kunoku ndokune nyaya. Mapain killer ukatonwa une problem yegumbo haisi basa rako kwaudza kuti usazongoswera mudumbu kumakumbo kutsoka kune nyaya. Unotonzwa kwanyararwa. Why? Solution yacho inoita gravitate towards where the problem is. Saka issue of blood anakudza Jesu ndi problem yakati akangobata mukombero. The anointing kanobata the area in a challenge. Echandoziva rinenge rato gimmicks kana madrama kunyora anointing oyo kuti ndeye business, ndeye kuchata, ndeye chi. Kana iri anointing haiudzirwe. Ko isimba raMwari rozoda kuzwa kuti simba rashe kana vazoenda pamunhu ine munotambira kumari dzake. Mwari unoziva dambudziko rine munhu. Alright. Yaseuzika ati anointing yekuti kubasa kuite zvakanaka watenga, anointing yekuti uchate wanzi ati zvikangonzi zvese zvirimo unotenga bottle 1 tinowanda. Ya fundraising haisi faith raising. Why? Because the anointing of the grace of God knows where the problem is. Adam akatoudzwa zvina kunaka, Mwari vatoziva dambudziko rine munhu. Alright. Savanoadresa pane need yako. Adam paakasvitswa Eve anobvunza kunzi chii, haanotombobvunza chii chauya. Anotanga kudetemba, bone of my bone, flesh of my flesh. Ndo zvaaitoda, akasingazivi kuti anozvitanagura sei. Why? But Mwari vanoziva zvauri kutsvaka nekuchemera. Chako kungominister. Pawapiwa nyasha naMwari kuminister towards the things of God. Alright. Yeah. It's good to be prayerful, but the best thing is to act and attract the blessing. Sekusunduka kwako nekushumirwa kwako naMwari muupenyu hwako, ita zvinotaura Mwari. Action muimba yaMwari, it speaks louder than prayer. Uya anomboita prayer request kungolaka. Unomwa robvata hapana apabvike pano. Tisamusiya ropafadzo. Kana kanzi ane nharo tomukomborera munhu nharo idzodzo. Variko vanhu mufundisi kana vakada kutestify neni vane zvavakaitirwa naMwari vasina kuzvipindira prayer. Variko vanhu vakadaro indakambosangana nazvo. Nokuti kuti uzvipindire muprayer wega unongochitotya kuti zvichifamba sei. Mutambo yeCovid kune murume akandishedza so. Nobati ndakambokuona uchiparidza pastreet uchinayo neambulera. I like the passion. Saka muCovid muno vanhu vachaungana pandakushedza kuoffice kuti I want to do something for the whole year chika Covid yapera. Murume wacho wekonze bank inonzi Metropolitan Sobararo. Nobati for this whole year uya pano pabank every month uchipiwa salary. Yekuti ndakakuona uchiparidza wakabata ambulera for the whole year. Papi pandaipinda muprayer kuti Mwari kuti mundibhadhare gore rino rese mwedzi ukapera ishe mundipo mari zvinonamatika izvo. Kana ndiwe zvako anomunzwa kuti wahusimbo hakuna matiko kuchinzaro. Yet it happened to me. Pasina prayer requests along those lines. Chakaonekwa hanzi I saw you doing, not praying. Iwo nokufunza kuti murume ndaitaura neni Mwari ndovaitotaura neni kuti shungu idzodzo nezvawakaita izvozvo zvakadenha denga kuti harinyarare.
Enda kazo ndi mwari because is a Seventh Day Adventist unowazoona Sabbath. All right. Vatakatanya kuti chipinda kwedu tisingaverenge zvimwe zvese zvamunoita dzinopinda Sunday asi Mwari vandimanikidzira. Svika COVID yapera kupota uchiuya panapa. All right. Tisu vamwe takabatikana payakapera kuyange nemari yangu. Kondo yenge isungano yacho kana yapera tongomisa madhiri. Azvipindike prayer request is very impossible. Zvite. Variko vanhu chiparidza kudai vane zvavakaitirwa naMwari zvavaishumira nekuda. But zvavaitonzwa kuneta kuti ndinganopfugama ndonamata chinhu chakakura ichi. But God is so faithful. All right. Action ine nyaya. Handirambe kuti ena unochema unonamata kuna Mwari wako ucheme kwavanhu. But hepano pane nyaya. Kutenda kusina mabasa, kuna rimwe basa rinoperekedza kutenda kwako. All right. Sama yakangoti isirege tungowaka imba pano. Imba yavakwa mumba imo mudoma wakashedzwa. Mwari ngaakushedze paplatform yekuita kwako. Place yaunotsvaga dai ndatsvaga kona yekunonamatira Mwari, gadzira kona inonzi basa. Gadzira kona inonzi kushumira. Mukadzi akanzi mushedze auye kuzvanzi akasvika akamira padoo. Kurati wauya kuzomira padoo rekubreka mamwe madozi anga akavhara life yako akamira padoo ndokubvanzi todiko nemukadzi uyu ndiri right na hausi right gore rinouya nenguva ino uchava nemwana ndo prayer request here mukadzi haisi angoitawo nemwoyo ungoda kushumira but kana washumira Mwari vane mwoyo wokuti vanotarisa chawakafungidzira kuti achiitiki unazo zvaunofunga kuti izvi hazvimbofa zvakaitika izvi Mwari anozvigona. Platform yavanosangana newe iplatform yeaction. Hatifanane zvatingaitire Mwari, takangofanana kuti tine zvatinofanira kuitira Mwari. Ndakarerwa nabereki vaipinda kusaredzo vaiti mwanangu kana kuchechi vanhu vapledha vaita zvishandwa zvavo zvekushandira Mwari uri mwana wechikoro hauna mari usazorega pachechi pachi haiwa keyateka muri paholiday muchitamba chikweshe Mwari uyu anonamatwa futi nesimba rako rose. Saka upasare ipapa tanosati holiday kakwana tisinonosakura kuchechi zvichibhohwa zvichirwadza but unozoona kuti Mwari wakatendeka mani. All right. Anonamatwa nesimba rako. Simba rako usapale paunoziva kuti mari yacho handina here but kushumira Mwari ndiri kutoda. Ndeipi area ine need yandingamire ndichishumirawo Mwari. Hatifanani kuwana, hatingafanani zvatingaitire Mwari. Takangofanana kuti tine zvatinofanira kuitira Mwari sekutaura kunoita Mwari muupenyu hwako. Saka takamushumirawo nesimba chayo. Unzwa kuti apa patsvagwe munhu apa vanotsvaga sei munhu ndiripo. Saka unosangana naMwari paplatform yedoing not yepraying. Ndakuenda kugomo ndorimwe gomo raunogona kugadzira rokuti ukanomira pariri Mwari wakurangarira. All right. Mwari ngavanzwe mwoyo neupenyu hwako. Unozati ukaona mwana ari kuenda kuchikoro asina bhutsu unotsamwira mubereki wake udarika mwana yeye. Why? Because it is responsibility yemubereki kupfekedza mwana. Hauti mwana uyu haana musoro noti vabereki vakaomako mwana. Kureva kuti ukava mwana waMwari uchiita zvinotaura Mwari anobatikana nelife yako hausiriwe ndi Mwari wacho nokuti iye akatendeka ane rekodi yekururama yekuti angatonyara kumakisa life yako kuti atukise zita rake. Unoisa Mwari pakona. Elisha achimirira kuti Mwari anopindura nemoto ndiye Mwari zvanzi akatuta mvura akaisa pahuni. Iwe unoziva kuti mvura nemoto zvinodzimana but Elisha akati kana taakuda moto waJehovha unofanirwa kupuruvha kuti unodarika wevanhu. Thank you. Zvaunofungidzira kuti hazviitike mulife zvinoita denha Mwari uona. Zvaunonzwa kuti Mwari anoita zvishamiso zvinomanifesta mulife zvakuti newe wacho unosvika paunoshamisika kuti zvinhu izvi handabvira ndazvifunga kana kuzvirota kana zvokuti wega ngati kune maprayers ekuti haaitike even une faith uchitenda kuti life inochinja une nyaya dzaunoziva kuti dzatitaurikidzi uri wega muprayer pakona mukadzi ipa akanzi todii zvikanzi I'm okay yet she was not okay
kusvika pakuona kuti kana ndikati mwana hanzi murume wacho angatokwegura vanga vachembera kana kuti hazvibude, asi Mwari ndonyadza ari kutsvaka. When you honor him by doing things in the house of God. Ukaona Mwari havadi miedzo, but ukaona vava kuti ndiedzei kuzva nyaya iri tafu yakuda iri miedzo chaiyo. Kumwe kwese kunamata nditeerere namata kuzosvika panyaya yemari zvikanzi pamari apa mbondiedza ndakutoda iri miedzo chaiyo. Mwari kutora chinhu mumunhu, vakaziva kuti munhu ane Adamu kuti abviswe mbabva akavatiswa hope. Yet chiri kuuya kwaari ndochanoti bone of my bone, flesh of my flesh, but process yacho zvikaitika wakatarisa mwana uchema kuti koma kuti tapudza indau makaprofita zvizhinji. Kanzi kana ine kutapudza unomboti rarei nokuti unozofara kureceiva, but kutorerwa akufadze panoda kutorara chaiyo. Area yakaoma ndo panotangira process yekuti zviregere kuoma. Vanotaura kuti one practice makes perfect. Dzidzira. Kana uchisvika kunyura tanga mishana zvidiki so. Ende pamwe pacho usati wapa imbodzidzira kana kuzvipawo. Iwe kutoona wadya banana waunzirwa ende warwara fair zviti unozviziva iwe hautambise mari zvekudaro. Mafruits kwauri inenge medication hazvidyiwo uri fit. Patanga parwara munhu parowe apple baba. Iwewe kutenga ma-apples iwewe uri serious guy? Serious in life? Kana ma-apples dhora ari 4 kuti maiwe panenge pauraiwa munhu. Nungu chatobatwa nevanhu so chiko naye asikana kuti ma-apple aya dhora ari 4 mufunge. You can't even spoil yourself. Wesikoko vana vako zvakatooma. Unovaudza nhamo vana kusvika vakunzwisisa. Ndakanzwa mwana maoke ikachidza baba wacho 30. Izvi zviri kudhura izvi ndikatokona akakaa kuti kudhura itraining. Hakuna mwana anoziva kudhura kwezvinhu, vana vari kutrainwa ufunge. Anoti 30 ina achida izvi but zviri kudhura. Tamai. Kwatava kwacho hakuna kuchipa. Grade 2 inokuti zviri kudhura. Vatrainwa. Vagadzirwa kaculture so. Action attracts manifestation. Zvinhu zvaunochemera nemisodzi zvinowanikwa kumaoko nekuita. Zvausingafungidzira kuti zvingaitike. I testify. Kune zvekuti wega ukatarisa kuti akomana izvi kana kuzvifunga kana one day. Asi ukamira Mwari pava kuti mira apa ita zvakati zvinosanganikwa nazvo. Ndoda kunamata newe. Mwari ngavadene mwoyo wako. Ngavabvise kuneta kana kudhauta. Nokuti mutsvene uyu wakatendeka hati chemuno mahara. Akarurama Mwari. At your level with your understanding. Trust him. Vimba naJehovha. Usadari kweniropafadzo. Mwari haasarudze vanhu ndo vanosarudza kuitira Mwari. Inzwa Mwari ndewe munhu wese, that's true. Asi Mwari ndewe vana vake vanoita zvaanotaura. Kuti Mwari ndewe munhu wese ichokwadi, asi Mwari hausi munhu wese ndewe vana vaMwari vanosangana neumwari. Zvafanira kuti president ndibaba vedu tese, asi unozviziva kuti vane vana vavo chaivo. Ukanzwa vachiti mhuri yangu yeZimbabwe, it's a broad term. Vane mhuri yavo chaivo muZimbabwe. Ukada proof paketi warari endo chitambomhoresa mugara vakati tiri mhuri yavo. Unomhoresa upenyu hwese. Unomhoreswa muri ikoko at a distance. Kune vanomhoreswa mumba usati waswera here mwanangu. Why ma-dimensions Mwari neumwari zvakasiyana. Umwari hwaunoyemura unosanganikwa nawo mukuitira Mwari wacho. Asi ukangoda umwari saMwari unosangana naMwari wemunhu wese, but Mwari ndave Mwari wako. Anosanganikwa newe nekuita. Nokuti Elisha paipfuura nemushineri dzitori nyasha idzodzo kuti munhu waMwari apfuure nekuparaini kwenyu. But kune level dzimwe nyasha
Nekuti nyangu apfura nekumaraini kwenyu asvika pamba penyu. Ana kuti kana tabikirwa pano pashine ndakudeclare guta rese batai vana. Munosiwa musina vana. Nemunhu waMwari ane nyasha dzekuti vanhu vave nemwana. Peter kana mambure kwakadzika. Uye dzikabatwa ukuthi dzireze kuti ndize kutengesa. Uyabata nemunana, but munana for sale. Ndambokira kombi kanzi God given. Ngati mwara ndopari kupa makono. Ndinzo uindambu zvinobata imari. Mu God given imo. Ngati yakapa isusu kwete imini. Apa ndizvo kukomborerwa hai pati ndachiomera so fish dzemunana dzotengeswa. Landlord wako stand yakaiwana uri munana waJehovha. Bata ubhadhare mina mato anda rent yake. Imba yanokupura mwari akandiwanira nyasha ndikavakaimba unoroja munyasha. Anoona ndo vanhu vari tafu pamutodawo dzako. Dzeva munorujiswa munyasha idzodzo. I want us to pray. Your prayer. We're talking about kusimuka. I want us to pray. My prayer and your prayer. God, show me what to do. Mwari ndiratidze izvokuita. Thank you. Mwari ndiratidze izvokuita nokuti pandichaita pachadenwa mwana anga akavigwa barrenness iyi Mwari haibve nemamwe madeclarations yaakubva nokuti ndaita zvinoprovoka denga. Kune nyaya dzinoadreswa neminamato nenyaya dzinoadreswa nekubata. May God show you what to do. Let us begin to pray. Father, we thank you for your ways. We thank you for your grace. Ndiratidze izvo ndakafanirwa kuita muimba yenyu. Ndiratidze izvo ndakafanirwa kuita muimba yenyu. Ndiratidze izvo ndakafanirwa kuita kumhuri yekwangu. Ndiratidze izvo ndakafanirwa kuita munyika yekwangu. Ndiratidze izvo ndinofanirwa kuita muushumiri mubasa renyu. Show me what to do. Show me what to do. Sanganai neni Mwari mukubata kwandinoita. Sanganai neni Mwari pandinomira ndichikushumirai. Sanganai neni Mwari pandinobata basa renyu. Sanganai neni Jehovha muimbenda wake pamusoro. Ndidaneiwo ndigamuchire munana wangu. Ndanamata semukadzi weshune. Nyangwe Mwari akati azvigoneke asi kwamuri Mwari zvinobvira. Zvisingabviri kuvanhu kuna Jehovha zvinobvirwa. Vana venyu pavachabata Mwari pavachakushumirai nemaoko avo ngavarangarirwe mudzimba dzavo. Zvavakaona zviri impossible ngazvive possible kubva nhasi nokuti makatendeka kwamuri hakuna chinoramba nokuti makarurama.